Then the woman returned. Elijah said to her, as she stood by the door, next year, at this time, you will be holding a son in your arms. No, my Lord, she cried. Oh, men of God, do not deceive me and get my hopes up like that. But sure enough, the woman became pregnant. At the time following the year, she had a son, just as Elisha said. Taungana kuti tizwe rinotisimbisa nekutigonesa nekutitsura nyasha dziwanzwe tigone kurinzwa nekurirarama muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Tinotenda Mwari zvikuru kuimira apa. Tsamba yandaverenga ine chekuita nevamwe amai vakava nemuono kana kuti vision pamaonero ari so outstanding. Vakaona munhu waMwari achidarika Elisha achienda kune nzvimbo yaindoparidza. So waidarika nepanonzi paShunemu, ndo vaigara mukadzi weShunemu. So waipfuura nepo achienda kundoshumira kwaari kuenda. Amai ndokubva vaona ari kupfuura, ndokubva vaadresa the need of the men of God. Dambudziko ravakaona nderekuti munhu waMwari ari kupfuura nepamwe zvichida anenge aneta, regai tivake eroom pamusoro pemba yedu, kuitira kuti kana akudarika nepamwe anowana hake pekuzorora uye nekudya achipfuurira mberi nerwendo. Handipo paendwa naElisha, he was passing by Shunem. Kune kwaaienda achindoita basa. Handina kunzwa kuappreciatwa kwake nezvaakaitirwa kwaaienda. Pandaverenga panotaridza kuti ane zvaakaitirwa panzira paaipfuura napo. Kureva kuti kune mukadzi akaramba kupfuurwa nemunana wake, kuna akaramba kupfuurwa nebreakthrough yeupenyu hwake. So chaakagona kuita chakaitika chekutanga ndechekuti akava nekuona kuri so outstanding, kuri so unique. Haana kunzwa munhu waMwari achiparidza, but akati munhu ari kupfuura apa is a holy man of God. Sanaiti dzimwe nguva Elisha pamwe akareka state kechipasta uzanzi akamuona achipfuura nefika state kenyasha akamuona achipfuura kwete achiparidza kwete achiprofita. He was passing by. Zvinoda kuti dzimwe nguva muupenyu kune blessing iri meant for you to attract kana uune kuziva kwekuti haifanirwi kukupfuura. Mufunge Mwari ndewe munhu wese, asi haaitire munhu zvinhu munhu wese. Saka uchiona zvinosiyana-siyana. Statement yekuti Mwari ndewe munhu wese iri correct, but haasi munhu wese ari kusangana nekuita kwaMwari muupenyu hwake. Kune vatone mubvunzo kuti Mwari wacho ari kupa handifanira chandiri kuona chiri kuitika. Ndichokwadi Mwari ndewe munhu wese, but anoattracta uMwari kuti ushande muupenyu hwake ndinonga munhu pachake. So aipfuura nepo achienda kwaari kuenda ndokubva aattracta. I relate this story nekuunderstanda technology kuti kune masaisai izvezvi eDSTV anopfuura nechero pamba, but hamuna right yekuona zviri kupfuura kana musina kuwana dish nedecoder, which means pamba penyu izvezvi pane masaisai ebhora ririkutambwa but harioneki. Kusvika wagona kuattracta what is passing by. So pane nguva yekutoti zvaunenda kunoona panext door iri TV shida izivo kuti unoona madzimai. Zivo kuti unoona panext inotopfuura nepamba papo. Zvoreva kuti ukasaziva zvekuita unofungidzwa kuti zvinowanikwa kunext door. Gamba mauri zvinogona kuwanikwa ukaziva zvekuita. Sometimes the church inoda kuudzwa kuti knowing what to do matters most. Kuziva zvaunofanirwa kuchiita uye nekuzviita. Nekuda kwekuti kazhinji vanhu vanofungidzira kuti zviri kuitwa naMwari kune imwe chechi ndokuti Mwari ari kusarudza, ane vanhu vaanoyamika kudarika isusu. Aiwa, difference iripo pamabelievers pamachurch in knowledge. Kwete Mwari wacho iwani ndiye mumwe chete, asi ruzivo uye kana maziva kuti munoitei nazvo. Mvura yatinowana kubva kukanzuro inobva kulekchero tamuhwani inokusembisa dzimba dzese muno muHarare, vanhu munosvika pamwe pamba zvichida pane 5 liters yemvura. Inyaya yekuti container ravanoshandisa kutrepa mvura iri kuya mumba from the lake ndo maliters avanowana. Kwete kuti havasi connected kulekchero. You can be connected to a great river, but nokuti mumba mako une chigubhu che 2 liters unowana 2 liters. Hauwane zviri beyond the capacity to handle on its own. So Mwari wedu haasi Mwari ari too special kune imwe church is the same kumachechi ese, but haoperate the same nekuda kwemaonero uye nemazivo. Genesis 22 verse 14.
And Abraham named the place Jehovah Jireh, meaning on this mountain God provides. Zoreva kuti Mwari asi Mwari anopa pese pese ane paanopa. I want to break down statement yekuti Jehovah Jireh Mwari anopa. Payakatangira ndo panoti paprove kuti zvinorevei. Genesis 22 verse 40. Abraham unoti on this mountain God provides. Pachikomo chino Mwari anopa. Kureva kuti makomo akawanda but haape pagomo series. Sei Mwari aita sekuti asarudza gomo. Ndo gomo rine munhu aenda kunopa Mwari. So Mwari anoti Jehovah Jireh zvinokureva kuti ndiMwari unotsiva zviri kuitwa nemunhu kwaari. I know Mwari vane tsitsi vane mwoyo neupenyu hwemunhu, but is also the God of principles. Tsitsi dzaMwari nenyasha dzawo dzakavigwa mukuziva zvaunofanira kunge uchiita. Pamwe pacho kazhinji patinoti takamirira Mwari itori wrong statement, tiri kutomisa Mwari kuita zvinhu nokuti naiye akamirirawo isusu. Panotopinda prayer uchinamata kuti munoshamisa zviratidzei, vane vachakukwenyepewo unoshamisa hauna zvaunoita. Whenever I go, I want to share this scripture because it's so powerful to me. Matthew 6 verse 6. Inoti kana mamunyengetera pindai pakavanda Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. Teaching their prayer. Unopinda pakavanda muvharadzo motanga kunamata. Haribva rati Mwari anonzwa. Robva rati the God who sees what you do or reward you. Which means the reward is connected not just to words but what you do. Kwete zvaunoitwa zvaunoita. Nokuti kune munhu anoti vanhu zvari kundiita zvinoti Mwari haone. Anotoona kuti hauna zvaunoita saka hana zvaakaita nyangwe zvaunoitwa. The God who sees what you do, not the God who sees what people are doing against you. If people can be against you, ovafudzatikana unachidai so, ndofuna Mwari ari kutuviri wangu. Mwari hauye kutuviri wako nokuti vanhu vakakumaka. Anouya kutuviri wake nokuti unomuda ende unomunamata. Kuvengwa haisi guarantee yokuti Mwari anokufarira. Unogona kuita mufakoso kuvengwa kwese. So kuna amai vakaramba kudarikwa neblessing nekuda kwekuti vakaziva how to set a blessing. Ropafadzo makomborero zvinhu zvakareketerwa naMwari kuti zviuye kune vanhu vanotenda vanonamata, but hazvingogara pauri nokuti unonamata, zvinogara pauri nokuti une zvaunoita zvinoattracta blessing iyo. There are things you need to know. Zvaunofanirwa kuziva. Kana Bhaibheri ichiti gogodza unozarurirwa, unoda kuti urikutichwa discipline, urikutichwa humility, kuti nyangwe uchida kupinda respect vari mukati. Harina kuti gogodza uzarure, rati gogodza unozarurirwa. Knock and it will be opened. Harina kuti knock and open. So there are things in life zvekuti nyangwe uchizvida learn to respect others. Nokuti vakawanirwa nanyasha naMwari vari mukati mezvinhu izvozvo. So unogona kunoka and knock inotoda futi kudzidziswa munhu. Nokuti kune imwe knock yekuti ikanoka pamba penyu munotya mukatovhara door. Munotofundzira kuti ipolisi ari munhu auya zvake nokuti haagone kunoka. Kana shoko richitsvaka unowana. Kurati kune zvinhu zvausingafanirwa kupiwa, zvaunofanirwa kutsvaka usika wawana. Iro rinototikumbira unopiwa, rinoti kuti tsvaka unowana. Kurati kune zvinotokumbirwawo wopiwawo. Pogoita zvokuti ukakumbira hauna right yekupiwa kusvika wakugona kuzvitsvaga, nokuti shoko rinototi ukatsvaga unobva wazviwana. So Elisha haasi kuenda paShunem, but ari kupfuura nenzvimbo inonzi Shunem, ane kwaari kuenda kundoparidza. Asi kuna amai vaita chizarwa chekuona kuti munhu waMwari ari kudarika, we must do something. Remember kuti Elisha haana kukumbira kuti ndi munhu waMwari mandiregera rionewo zvokuita. There are times yekuti God acts in a silent way. Ari kudarika nepaShunem haasi kuparidza, haasi kutaura anything, but akatakura munana womukadzi weShunem. Asi hapana paari kushumira kuti musandiregerera, ndiri munhu waMwari, munoita vana, munokomborerwa pana kutobereka vana, ndine ropafadzo, ndine anointing. He was silent. He was just passing by. Kurati kune imwe blessing yaunoattracta nekuda kwekuti kune mamwe maonero, kumwe kuona, kumwe kuziva. Zvanzi akaona Elisha achipfuura, akaudza murume wake kuti murume ari kupfuurapo munhu waMwari. Let us do something for him. Haana kukumbirwa, but anonzwa kuti I have a role to play pazvinhu zvaMwari.
ndokubva varonga kuvaka rumu pamusoro pemba vakaisa tembwe ichiye mukati mo. Bible rinoti Elisha munhu akudarika nepo wakapinda achindoti kazorora ndokubva ati Gehazi uya kuno toda kuti mukadzi uyu awaitirwawo zvakanaka naMwari nekuda kwekeye yaaita pamusoro peupenyu hwedu. Mukadzi weShunemi haana kukumbira anything. Mukadzi weShunemi ndiye akakumbirwa kuti unoda here kuti titaure zita rako kuna mambo, chii chaungada, kureva kuti akapihwa an open check, an open door yezvaanoda nokuti aitawo zvinodiwa. Chii chaungada nekuda kwekuti watiitirawo zvakanaka. Scripture inochallenge pakudai so kuti adzimai ndo vakaona munhu waMwari achidarika mumwe murume ndokubva vaudza murume wavo kuti murume uyu munhu waMwari ngaapota achimbogara pano. Ine nyaya yakadai. Inosheka marriage iyi mastatement iwaya kusvika kumbonzwa kuti mai uri mudzara uri kupota achipfuura nepanapa tandi kuti apota achigara pano achirara pano. Inosheka dzinofambirwa inokurungurwa nyaya yekuti murume ine mudhara wese kuti havana mbereko ende murume paanogara ipapo obva ava nembereko yawo wese. So I thank God for this type of husband. He was so spiritual. He was so good to a level that akagona kugamuchira breakthrough yakauya mumba through the advice of the wife. Amen. Ndirambe kana showara mutaura murume musoro wemba but pane nyaya yekuti kune dzimwe nyasha dzinodirwa naMwari, so that you must be humble as a man to listen to your wife. Mwari vakataura chizaruko through Sara akatotaura kuti Abrahamu mukadzi uyu nemwana wake ngavabve pano. Mwari Abrahamu zvikamunetsa nekuda kwekuti Isaac raiva ropa rake pakudzingwa haka, ndokubva Mwari vazotaura naAbrahamu zvataura mukadzi wako Sara ndizvo, uyu haasiri muti wenhaka pamwe naIsaac. Ava ngavabve pano vaende nokuti muti wenhaka ndiIsaac. Unokuona kuti challenge yanga iri muna Abrahamu ndeyekuti kana message yapiwa adzimai isina kusvikira kwaari panoita nyaya. So kunaona ndokubva ati ndauya achipota achigara pano. Elijah ndokubva auya ari kufanirwa kunge achipfuura, but kune chamatata kupota achisvika. Vakaitirwawo zvakanaka vakati timuvakire pekugara. Imba yepazasi ine dambudziko havana mbereko, ndokubva vavaka imba pamusoro iri kuuya nesolution. Nokuti panogara prophet pamusoro pemba, prophet in those days he was representing God himself. Aitova voice raMwari, aitova Mwari pachake muprofita. Zvino kuti pavakaivaka imba yemuprofita pamusoro pemba yavo, vakatora solution vakaisa pamusoro pedambudziko. Mumba mavo mune dambudziko, but pavakaimba pamusoro ela. I'll explain to you by example like this. Huku paitorarira mazai ndio inocreate the right atmosphere yekuti zai rozochochona. Zai haigoni kucreate the right atmosphere kuziya kunoita kuti rizogona kusvika pakuchechenya. So huku ndio inovhumbamira, which means Elisha paakavakirwa imba pamusoro pemba akavhumbamira the egg of barrenness ikachechenya. Kana 9 months zakwana inguva yekuti mwana achiberekwa abude, but inonzwa ananyamukuta vachiti kuna amai push kwete kumwana wacho kuti kama. Ndikati saka nikamfana aka nguva yakwana, but kandoda kutopushwa nemumwe munhu iyo nguva yake yakwana. Amai ndo vanonzi push kwete mfana hanzi kama nguva yakwana vanozati akabude. Pane anofanirwa kupusha kuti zvemufanirwa zviita kune kurarama ave panyika. So a prophet aita sekunge ndiwo amai, then mwana anofanirwa kuberekwa ndiye anofanirwa kuitwa push the prophetic seed yadyarwa pamusoro pemba. Elisha paakaenda kanogara pamusoro pemba iyi avakirwa pamusoro pemba yamai ava, vanga vaudza solution pamusoro pechallenge. So rimwe gore imwe nguva Elisha ndokubva ashedza Gehazi kuti uya timbotara pamusoro pamai. Challenge ina Gehazi ndeyekuti ari kutadza kunzwi, because tine vanhu vanofamba nemunhu waMwari but vasingafambe naMwari wekubwiye. Amuzeni mazuva ano muchechi kune mamonya kune ndipa za prophet zapasta vanenge vachifamba nemunhu waMwari but zvimwe nguva havafambi naMwari wemunhu wacho.
nokuti Gehazi nyaya yakataura kuti kuti kaite sei mukadzi zvakanzi havana mwana asi murume wacho achembera ari kufamba nemunhu waMwari. Mwari wakaita chinhu kuna Abrahamu. Abrahamu akura akwegura nomukadzi wake Sara vakava nemwana, but kuna ari kufamba nemunhu waMwari ane nhoroondo yekuti Mwari wakachinja zvinhu muupenyu hwaAbhurahamu naSara, but anopa futi an excuse yakadhirwa nayo kudhara. That's a sign yekuti Gehazi was walking with the man of God, but he was not walking with the God of the man. Zvinoita kuti munhu apinde chechi asina kupindwa naKristu. Zvinoita unotoona nemunhu wacho kuti imemba kati naKristu achiri mubishi. So aripo abvunzwa ndobva ati vakura vakwegura, mumwe macho akura akwegura ende havana mwana. Munhu waMwari ndobva ati gore rinouya nenguva ino muchava nemwana. Mukadzi weshunemba haana kuti I receive, haana kuti thank you. Ndandaverenga rati akati munhu waMwari usandinyepera, do not deceive me. Ndakakura ndichiudzwa kunzi ukasagamuchira, ukasatenda haugoni kugamuchira, which is true. But mukadzi weshunemba ari so touching to an extent yekuti haana kuti I receive, haana kuti thank you. Akati musandinyepera munhu waMwari, don't deceive me. Asi Bhaibheri rinobva rati gore rinouya nenguva yakataurwa nemuprofita, akabva ava nemwana. Aramba haana kuzvitenda asi zvaitika. Indaiti ukatenda ndopa zvinoitika, which is true. But there is another side yekudi mukadzi paakangovakira munhu waMwari, vanotaura chirungu vanoti action speaks louder than words. So mazwi ake anorivheswa nezvaakaita. Ane mazwi ekuti aiwa zvigoneke, but ane zvaakaita zvinodena kuti zvinhu zvigoneke. Action basa raakaita achivakira munhu waMwari. Kuvaka kwaakaita aivaka wake upenyu kwete kuvakira munhu waMwari. So temporarily aita kunge avakira Elisha, but Elisha haasi kuzogara nawo nekusingaperi panzvimbo iyoyo. Kunoti akavaka a temporal structure for a permanent blessing. Nokuti kana wava nemwana rudzi rwakupfuurira mberi, the legacy yakupfuurira mberi. So you cannot compare mwana nemba. So mukadzi akavaka a temporal structure to attract a permanent blessing. Zvimwe Mwari zvavanoda kuti tiite zvidiki kudarika zvavanoda kutiitira. Zvimwe zvaunotadza kuita zvitori zvidiki kuda. Mukadzi John 4:24 patsime, mukadzi weSamaria unosvika pakunyima Jesu mvura, but ambotaura kuti tsime iri rakacherwa naJakobho neremadzibaba edu, kurati hasiri akachera isi rake, but haangodawo zvake. Ende akatopa Jesu kapu yemvura, haana losi yaaita, but akanzwa kuti hazviiti. So there are times yekuti zvimwe zvinorambwa nemunhu ukazvitarisa nezvoda kuitwa naMwari. Munhu akaziva zvoda kuitwa naMwari haatadze kuita zvaanofanirwa kuita, nekuda kwokuti zvaakavitirwa naMwari zvakakura kudarika zvaanofanirwa kuita. Akavaka a temporal structure for the permanent blessings. Kuva nerudzi runopfuurira mberi, kuva nenhaka, kuva nevana, zvinodarika kuva nekarumu hwani kawavaka. And remember kuti Elisha haana kutakura imba ipaanga akwenda, anoisiya. But munguva munhu anonzwa iri loss nezvinotosara zvacho, zvaasingagone kutakura kuenda nazvo, anonzwa iri loss. So mukadzi wakadanwa kunzi kuuya toda kutaura newe, nekuda kwokuti kune chakanaka chawaita chataakuda kuti denga rikurangarire. Mukadzi uyu haana kubvira aita prayer request kuti munhu waMwari mukaona takuvakira isu tine maissues. Mazwana vanokuudza ndingi rada kupa $5 but ndinga request paside, so request iri attached pachinhu chaitwa nemunhu. It's not bad, but on this matter now, mukadzi uyu haana kuti munhu waMwari kana tavakaimba madya so musazongodarika kuti tisina vana pano taurai shoko. Dambudziko raanga ainaro rakasvika palevel yekuti anga akarigamuchira. Ndopane maridzo yangu baba. Une challenge yawakagamuchira kuti ndo upenyu hwacho ndingadipi. But I've come to tell you this. Mwari kushamisa kwawo nekugona kwawo achakuitira zvinoshamisa, nokuti zvikasashamisa haasi Mwari. Zvaunofungidzira kuti hazvichabuda nekuti hauna maconnections, hauna unokuziva mari yacho haipo, izvozvo ndo zvavari kuda kuita kuti vakuratidze kuti ndiwo Mwari. Mwari akakatidzwa nekuita zvinhu zviri ordinary nekuti zvinogona kuitwa natete vangu nasekuru vangu. Mwari ari muklasi yake saMwari. Saka I love Elijah, nokuti Elijah ari paMount Carmel vachitoti anodaira nemoto ndiye Mwari.
iye akataunganidza huni dzakavaka atari vakunoti vakatuka mvura akadira pahuni idzodzo. Unoziva here kuti moto nemvura hazviwirirana. Moto ukangouya pane mvura unodzima. But sei Elisha ari kututa mvura kuisa pamatanda ari paauta. Ari kuti the kind of fire iri kuda yaMwari must not be ordinary. Handidi moto unodzimwa nemvura, ndoda moto unoita consume mvura yaiswa paauta. So tsika yaMwari manje ndekuda kuita zviri extraordinary, zviri outstanding, zvinoita kuti zita rake rikudzwe rinamato, nokuda kuti zvikaitwa dzimwe. Saka Abraham anonzi ibva munyika yemadzibaba ako evatikoma uye kuno ndichakuita munhu mukuru. Mwari vanonzi vati ndikakonzera kubudirira uri ikoko. Kune vanhu vanofambisa mbiri tsitsa katomupa lono zvakaoma kunyemera kunamata ake pandakagara pasi taunoti anoparara tingazomuchekawo. So Mwari vati ndoda kuti ubve uwane blessing isina munhu waunogona kunongedzera. Why? Nokuti vanhu vanoda credit pazvinhu. Pazoti kana panhamo nemunhu afa wasingazivi unosvika kutsaka mudzi. Kuna ndongonzi vanokutaura sevanogona kuti mama-advice titaitaura hanzwa kumwana. So Mwari vakuti ibva ikoko uye pandichakuratidza and I will make you great. So mukadzi weShunemi ane dambudziko raakatambira kuti ine murume wangu tine makore akawanda uye tatokwegura hapana mwana. There is no problem. Kana ndakuita vanhu vaMwari ndakunamata ndakungoitawo as a duty, as a role, but handinotoziva kuti iyi nyaya hapana. Matambudziko iwayo mulife arimo. Pakatonzi vanorwara vemunamatirwe kuna asingauye iye achitorwara kuti akatomudzwawo chirwere chako ichi hapana. Iye ndobva atone nemakore andadhonza atinongopinda hedu chechi, but isu tine BP. Choti panotonamatirwa vanhu auye anoziva kuti isu tine maBP. Zviri new life kune matambudziko nemachallenji atakagamuchira. Why? Nekuda kwetime frame. Wazvikusaya ukadii hapana chabuda. Svika palevel yekutoziva kuti isusu hatina matinoenda. Hatina hama, hatina nongiraniso, hatina notifarira, mabasa atinoshanda, hana kana mari chaiyo ine misoro ingabatike. Shuwa ndichatokufawo ndiri rocha. Zvinobuda nepapepa pa. Ichocho chaunofunza kuti apa budike. Mwari ndopakati Elisha enda kune mukadzi uyu. Ndoda kuti paitwe blessing yenga isingaexiste mind make. Ufunge unyanzvi hwaMwari kururama nekutendeka kwake nekugona kwake kwakavirwa pakuti anoda kuita zvinhu zvokuti kana aita anosiya trademark, a brand yekuti only God can do this. Kune zvinoitwa nevanhu zvokuti kana zvaitika muupenyu hwako vanhu vanongoti hayo ane hama kadziri kunzoko ndosaka avakaipai, ana tete vakazodaiso ndosaka dai akasirwa baba vavo nemashopu. Uri zvai kudaro pasina kana panonongedzerwa, he is ready to surprise you. Zvinoshamisa ndo zvaanoda manje. Zvokuti kana iwo wakuchitaura nevanhu vakakutarisa ukaudza ndipo wakabva vegwarinzoti dai asiri munari sana vaiparara. Saura nenguva yakamboswa Lazaro, vanhu vaida kuronga kuuraya futi Lazaro, vaida kuuraya testimony iri outstanding nokuti vanhu vanorwara vanogona kurikavha even asina kunamatirwa. But Lazaro wakafa 4 days ari kuguva. Paakamuka vanhu vakaziva kuti apa hapana chichataurwa kunze kwaJesu. Kuti vanhu vakaziva kuti apa yanguwo Jesu chete, hapana kuti dhokta akazodai, hapana kuti akazoenda kuna specialist, akazoenda kuIndia. 4 days ari kuguva. Solution hapasisina kuya kuzobatwa maoko netoronga nyaracho kubatwa maoko. Saka Jesu paakauya akati I specialize nezvinhu zviri outstanding. Icho kwadi kuti akauya late. Maria naMarita akati dai manga muri pano statement yokuti makanonoka. Vachandinoziva akauya late ane latest. Ndokuita kwake. Nyasha dzake dzinomanifesta ko. Level pano zvinofana kusvika level yekuti vanhu vanoti asi ndimwari. Mukadzi uyu maari hamuna chirwere chinomuudza kuti hauchaita mwana zvichaita. Time yamukunda. Saka paakatonzi chii chaunogona ndikuitire, haana kutaura any prayer request. Akati I'm okay. Tine vanhu vanoti I'm okay vasiri okay nokuti vakagamuchira zvisiri okay. Abvunzwa tingamuitire zvikanzi ndiri right. Zviri right ere mumba musina mwana hazvisi right but zvagamuchirika. Kumwe kwacho kunenge kuzvibasa kurikubatirirwa nemweya yetsvina. Indai kuti ndikafamba namama wangu so tikaenda kana kumba kweshamwari yakabva next door tiri vafana vaitokadza asikana gare pasofa
Iwe nungatawaridza Zambia rawo. Ozati hapana pandara right. Ukaona pasi machita right udarika sofa. Ya problem. Hakusi kuzvibata. Hakusi kudzikama. Idambudziko. Wakakuwadzwa mentality. Do you know munhu akakwara for a long time? Anofungira kuti akashinga kuti akasimba. Iye akatokuwara. Hatomboda recovery from medication. Patinosvizita kumusha kuti tinofanira kuchengeta ndobva kumusha wakadhuza. Saka tinovafonera tisati tasumba kuti vafanira kubika. Vanopinda mukicheni kuchengeta kuti tave rinosvika tinogona kusvika varimo. Vana vangu vakapinda mukicheni muoneso tikangopinda hatiite 5 minutes. Kudzima dzisi vanobuda musodzi. Ivo vanogaramo 2 hours no misodzi. So ndefunza kuti muchemberi akasimba. Kusvika ndazodiscover kuti mazuva akatanga kugara mumusha aitodarowo kusvika akakuwadzwa system iyoyo zvekuti aitanga akasimba iye akakuwadzwa. Ufunge nhamo chaino todaro zvinhu zvaunoti it's okay hazvisi okay. Masikata rebasa idzo zokudya manheru hazvisi okay inotodzivanji. Ungoti wakakuwara saka unoona kuti it's okay. Ungorwa sadza reino kuma11 hausisina breakfast une inonzi brunch nayo breakfast lunch ka1 and hauchitsvage zvikonzero seyakanzi breakfast seyakanzi lunch ayo hauna kana basa nazvo. Wakakuwara wakatambira zviripo. Une mastatement anokusimbisa so long life. Chikuru kufema. Mamwe mafemera ya kufemereka. Mukati weshine maatambira namwe yake. Akatongodzwa nzitunda iwe. Prophet. Munhu anonzwa Mwari. Arikupa opportunity open check. Chicho unoda kuti Mwari vaite. What did you like? Yosina wana. Kuna kuti zviriko mukunamata. Munhu anotopfugama achinamata Mwari. But ane nyaya dzaakasaina kuti apa hapasisina. Vanonzi vanhu kuya munamatirwa anoshedzera kuti hai wakati. Tine makore. Namatirai vamwe kuti maibheketi kuti maflu. Idzi nyaya dzedu tinodziziva idzi. So she was that kind of a person. Akutambira problem selifestyle. Dambudziko rake harisisiri dambudziko kwaari, idambudziko kune vamwe. Nokuti akaona dambudziko racho asi mukati nje chaos. Akataiwa pana mwana asina mwana wacho haana kana problem nazvo. Now in the place I am part of you. Choti painofanirwa kudzimba unofanirwa kuchitodzimba mesi. Because wakazvitambira ukazvigamuchira you become a problem. Tina vanhu vokuti anodzingwa dhimoni. Kokuita level yokuti iye wacho hadzingike mani nokuti ane mafungiro esystem yakaenda. Achana munhu akanyamatirwa haachoni but life yake yakadoro. Zvakabachana kuti dhimoni hapana but munhu wacho manje ane things madhimoni ari so nomadic anoperate in this way. Anotozva kuti tinodzingwa munhu akaenda kuchecha anamatirwa tinodzingwa. Saka kana ari mumind yako ari muheart yako ari muspirit yako achikucontrola anokupa a pattern a thinking system yokuti even dhimoni risipo hazvifambi. Unonzwa nekuchinja machechi mani echana pana munhu wese achinja chechi wanje asingachinjei bhaibheri anotozva kuti handirevi nhema bandini navo. Dhimoni rikauya mumind zvakafanana necolonization vakamboya varungu vakafamba nyika so even nyange dai vakaenda tikatovarwisa nefuti kuti endai tinozonyora tsamba futi we are open come. It's a system. You cannot fight a system. You can fight a person, not a system. Hey, what's right? But you don't talk about sugar. China going, but India going. It's a system. System is tough to fight. You can fight a person, not a system. So it's easy to arrest somebody and corrupt. But to arrest corruption, it's not. Don't know kusunga munhu aita corruption. But kusunga corruption yacho, it's a system. Nokuti asungwa nhasi ndiye abatwa nhasi. Vamwe vaadvanza zvekuti havachabatika. Ndovari kubata vanhu vari kubatwa ivo vachitoita. It's like kuti God anochengeta makambani.
Obabari. Saka God don't God bona. It becomes a system. So amaya mind mawo. Vakuwo uchechi vakuseva Mwari vakuita zvinhu. But avasisina that mind yokuti Mwari uchaita zvinhu zvitsva muupenyu hwangu. Dambudziko rangu richagadzirwa. That's why vakabvunzwa uchiita muvakati muitirei? Vakati I'm okay. Ndaifunzwa kuti ndiri okay, handisi okay. Ndakatichwa kumanager nhamo ikava part of me. Zvimwe zvaunoti hazvina basa, zvine basa. Ukona Bible rakunyora kuti if you are obedient, you eat the good of the land. Uchadya zvakanaka zvenyika kana uchiteerera. If you are obedient, you eat the good of the land. Kurati panyika pane zvinodyiwa, zvimwe zvacho hazvisi good. IBhayibheri rinoti uchadya zvakanaka zvenyika. Urati panyika panodyiwa, but kune maclasses ezvekudya. Saka izvi ukadya usina kunaka pauri inenge iri good because wakatichwa kumanager dambudziko. Hauna kudzwa a mind to outcome of that challenge. Une zvawakatenda ukagamuchira. Even ukatara statement yekuti zvinhu zvakaoma handirambi. But svika palevel yekudzidzisa kuti iwe unenge wakaomerwa. Because hausi ambassador umiriri vanhu. Ukati zviri sei usati zvakaoma iti ndakaomerwa. Why ndokuda kuti vamwe zviri kuita life is stable zvekudaro. Panofunza kuti hatisi right, pamwe wako vari right. That's why wanzadza kuti pasi pakomana mazwana avarori yange tisati atitwa. Tadaikana neimwe bhenzi yakaita sungirwa mabhalonso. Kandi muchato kwene kukororwa vamwe mukore uno. Mukore uno vakomana avarori but vamwe vari kuitwa sei zvavo. Izvo ndozvofanira kukupa nharo kuti iva unoona ndowakaita sei. Saka nasa kupe kumanager kugamuchira dambudziko. Mabasa ari kunetsa, it's true. But hauziva here kuti kune mamwe mabasa ari kutotsvaga vanhu. Ndakaona newspaper nezuro tonzi kuri kudiwa engineer. Kutonga talents kuchereti. Saka unofanira kusvika palevel kuti mabasa etype yangu anonetsa. Life inoda kuvhurike mishana so. Kuregere ngotambira nokuti mukadzi weshure nedambudziko rake ndodambudziko redu vazhinji. Zvinhu Mwari zvaanogona kukupa breakthrough. The devil akabudza kuti aiwa no problem. Nhamo panyika rugare kudenga. Chingozvitambira ndizvozvo ungaitewo sei ndonyika yacho. Nekunzi ndonyika yacho ndomamirire zvinhu. Kungoona chete mubhucha mune nzondo rese nekuti huku dzacho dzadziripo. Ate last year, this week, kuna akatora chimutumbi chese akakupa tsoka mukore uno. Pese paunotenga mabhonzo kubhucha, isaine kuti mombe yacho yanga iripo kuna akaenda nenyama mukore uno. Okuoma kwezvinhu kudai. Ukaona pachiwanikwa mabhonzo, isaine kuti nyama yanga iripo. Kwete last year nezuro. Pane vanetsika yekupa ari mabhonzo. And it was what we are wired for the best. Hakuna ndoda zvemakamanga. But pane paunomanagwa nadevil kuaccept kusina basa. Ndavana munhu achitenga hembe kubhero. Akaisumudza kudai nokuvabhadhara mhodho yake isheti. Akuenda nokukadzi ukazva mukwasha haina mabhatana. Unoti mumaindi make mune pfungwa inowani. Anda zvakakwana. Auya hake kune zvakapfekwa but mumaindi kuda iri nyowani chaiyo. Saka dai ine mabhatana akatokwana. Zvaifanira kungogamuchirika kuti andobhero racho. Ndakambopfekwa akasaka mabhatana hangu dzimwe haakwani. Vanhu vazwa munhu achiti mabhatana akashota. Unounza ishasha indota dzinoda nyowani. Padzamani dzinomamiriro eupenyu kuenda zvisirizvo. Ndada kutichalenja mumwe munhu kuti mind yako ndaizva unonamata Mwari mupenyu ane simba rekuita zvinhu zviri beyond what you think or imagine. Zvakuti vanhu vanofunga inyika yakamira sei is another story. Aiwa is the same God of Canaan, is the God of the wilderness. Kana takamirira kunaka kwazvo taakunakirwa sati zvanaka nokuti vanhu vari muKenani vaidya chingwa, vaidya nyama. Kwete nokuti vapinda Kenani but vachiri mugwenga Mwari une zvaaita. The God of Canaan is also the God of the wilderness. Mwari hamiriri kuti zvinake. Aiwa vanotaura vanoti God is good all the time. All the time God is good. Zvati nenguva yatiriyo ine mamiriro zvakaita. Akarura pamushano kwaida ane nyasha.
Sawakaipasa kupe mind yekugamuchira kuti ndizvozvo so long life ndizvozvo hapana zvatikaite isituation yangu ndo zviri kumhuri kwedu zvakauya kumhuri kwenyu but iwo wakatengwa neropa raKristu iti Mwari change ngaitange pandiri iva nepfungwa yekuti shanduko Mwari ngaitange uneni kwedu kwete kugamuchira kuti ndozvo kwedu tobva kwatinobva ukulo saka vakuru vedu vanga statement yekuti tiri mabranda takabva kure seri muna hamusi medu ndikazodiscover kuti maChina akabva kuHong Kong vatoita zvinhu isu takabva paRilongwe hatisati tiri kunyepera distance Rilongwe neHong Kong kure ndekuti asinyei kubva kure pfungwa dzako dziri kure pakugamuchira zvinoita kuti upenyu ushanduke iva nenharo nelife usagamuchire zvese pamwe pacho hapadi kushinga panogoda breakthrough kushingirira kuright but kushinga kana kutsungirira ngakupe kukunda I love this story panegara kuwadzana taigerwa mukoto pane chitoso so kuona zvaida profit but akasikadi kurodza zvikero kana zvisaoyi zvokuti uchidyirwa sooyi kuma musoro zvairwadza chaigona kutaura chete chekuti shinga itsano uri murume mukuru shinga ndauya kuzoshinga ndauya kuzogerwa oza usandishingise pandisingafanira kushinga isaoini pazvigero unotikwadza inoti atsano makuru kana akona kumakotsa musiwana Jesu paanoti Matthew 11:20 takurai joki rangu nekuti rakareruka arikutokuudza kuti imwe saini yekuti ndezvaMwari zvofanira kureruka kunoti zvikarema usashingirire tuura ubvunze bishop kuti hamuna zvimwe zvamawedzerera mukuru ari kuti zvakareruka enda zvauma kudaro so azoti kunamata mufaro haisioni kunamata nekumufaro haisioni pakona zvarema so unongobvunza kusi kubanduka kuda kuziva why because muuridzi wacho akati zvakareruka saka zvikangoti remain unongoti hamuna zvimwe zvamatiwedzerera unofanisa zvakanaka hama dzangu color TV haina kuuya kuzopandukira black and white yakayozobodzwa nechokwadi kuti sheti ndeyered maakuchibvarwa nguva refu asitadekana chikuvita amai avakazvigamuchira zvozviripo ndokubva vatrainwa how to manage, how to handle, how to live in that situation. Samai vangu kudombosha kuti vakakuwara to an extent yekuti utsi kwavari haisisiri problem asi chatoziva utsi problem kumaziso but avo akasimba ine ahana vakadhibinzwa kusvika palevel yekuti she's okay in that situation. Unonzwa vachitobvunza kuti vazukuru makasire kunevanza vazukuru sazukuru kuti une utsi gogo iwo ngonyemwerera so uza kuti hafana kutaura asi hafana kutaura very normal. Avasati vakuwara chinhu zvinhu zvatakagamuchira muupenyu nokuti takadhemedzwa takakuwara ndoyatiofunza ndo life yacho ndo zvazviri hazvisi. Saka in these days ukaparidza ukatodeclare nyangwe dzimba kwanhu kana motikari vanhu vanonga kuchikujaja kuti prosperity preacher kuAfrica kunonzi imba yeprosperity basic human right. Amuzizive munhu ane kodzero yekuwana mvura kuwana pekugara haisi breakthrough ikodzero. Zvakafanana baba vakatengera vana chingwa mumba obva timazviona ndakapenga hamuna kupenga ndo baba wacho. So my challenge is I said I'm going to show about the spirit that is the basic is success. She the basic chaisho. You have to prosperity. Why? You know what you mind? You have to poverty for a long time. So anything is in nine. The fact is I'm good leader. I'm also good leader. Kurara. I've discovered sometimes in Africa that don't that this. No, that one have a passport out of the shine. The passport. I'm not about to passport. I got that. On the top
Africa kudrive aibasa kunyika dzakabudirira kudrive iright yako kuti ndomafambira utete. I remember the season teacher which was when I grew up on to be drive, I got to tell you. If I'm going to drive, I tell you, as your right to work, I will move. The father drive. But for Africa, Chitambi, who don't think one more than I said. What I just said, I will do this, Chakabuda. Let's go. Let's not do that at the Sumuka. I'm so waste. Ino wetu mukura ni mukura la matini shakatambira tikagamba. So mkato shine banu chisha udande kuitire. I don't am okay. A lot of us we are not okay. But takura mu system yekugamuchira ma problems as a lifestyle. Jodi pano wewe taura kubuda problem hiyo. Nozisanga kutala tusingaite. I don't it breakthrough on pain. That situation hiyo. Ili right hapo is a believer. So Elisha wamara dokuvasi oreri nouya nenguva ino uchava nemwana. Prophecy yapiwa, declaration yaitwa ngati member mark. But ndauti one position of declaration. Ana kudeclarewa parod auya prayer request. Akadanwa mumba malaka. But there is a meeting point for a breakthrough. Zvaunoita zvinoita kusangana naMwari pane zvaachakuitira. Amen. Elisha akati mushedze auye kuno kuti ngabude muimba yedambudziko auye muimba yanotakura solution. So imba yesolution imba yaMwari yaunovakira Mwari uchishumira Mwari uchiitira Mwari kuti kucheshi imba yauya kuzokonekta iwewe neropafadzo yako. Ngauye kuno nitaure naye kuti there was a meeting point. There is a meeting point. Imba yakavakira munhu waMwari ndo platform yakataurwa zvoda kuitwa naMwari mupenyu wokadzi. Nyangwe akaramba but anga akatsika pa platform yekuti azvirambike zvinofanirwa kuita nokuti une zvaakaita. Mazwi haasi more powerful than action. I'm sure you agree. Ukati kumusikana uri mukomana ndakufarira ndoda kuroora ndoda kuchata newe even achida kuroorwa nekuchata anogona kuramba. Zvokuti ukadzoka after 2 years unosvika akaroorwa akachata. Zvokuti unoita mubvunzo kuti ndozvandaitaura wani. Ndopaachakuudza kuti aiwa ndakuramba zvawaitaura. Ndairamba chaitaura. Chaitaura ndandichimuona. Ndikachitoona kuti bhoera. Mazwi haasi enough. Paari kubva pane nyaya. So mukadzi nyanga ataura mazwi anenge ari negative but vakamanifesta a positive blessing because a platform yaakatsika zvaakaitira Mwari. Saka Mwari manje ari kukundwa nemunhu ukamuitira iye manje anotokuitira nokuti ane integrity ndotsika yake yekuti men will not outbid God even in giving. So jana pani zvese zvasvikape Mwari ndiye akatopa the best. Mwari wada nyika nekudaro wakapa mwanakomana wavo. Isu kuti tipe vanakomana vedu hazviiti. Even ndiri pastor kudai ndikanzi tifire church sorry ndine mhuri hazviiti. Vanangu vokura chipodzi vachiona mafoto. Ndakafira iwewe undeshuwa kana ndiwozva. Kana hama dzinomusedza paside muchidiraitiraiti ndikafira cheche handikoni kufira nani. That blessing the favor yakaitwa naMwari is the greatest. Hakuna giving ne blessing ingadarike zvatakaitirwa naMwari. Nokuti muna Jesu mune kuporeswa nemavanga ake takaporeswa. Muna Jesu mune internal life upenyu usingaperi. But the greatest gift yakapiwa munhu naMwari is the Son of God. Yes. So whenever what happens, let's give up to the Lord. Let's build the house of the Lord. Let's do this. You are giving back to what God has already done. Men cannot do without God, but God can do without men. So I don't know mata Mwari, then do it as chidiri chiripo. Was born to Mwari no sumudzai. I lift you higher. Hakuna mwana anosimudza Mwari. But ukangodaro ndiwo unosumuka. Chidiri. Kuti ngodiye pangoda unosumudza so ndikusumudza. Chidiri. Hakuna mwana anosimudza Mwari. Lord, I lift you higher. Iwewe manje. Nepano pauri papo wamusa kuhaya Mwari. Azviti chidiri. Mozano kadaro unosumuka.
So when I tell you about those natural bad, don't be that, but when you don't change. Don't kind of say, I change another value one. So remember, Genesis, I sat up number 1, I sat as a moon, I should be Gaeka. I can bet the sick, I but this is good. Now going down to Romans 1 and a quantula, like a baker. Each chop, you be some. Hey, I should look at the age of sugar day number 6. As a sycamore, some will up to a no. Royal, I put down with the mother. I say to my change. They able to pay one change. I access, I don't know, within kilos later 24 hours, not of Gamas matter. 24 hours, no, the synergy for me. Oh, by some kind of within Sanage would be good. But I now, in 24 hours, very on duty. But the opportunity is to us. So the other side of worship is giving and working towards the things of God. Oh, there's all of it. I'll give you this testimony, then I sit down. In our street preacher, I'm an evangelist. Somebody came to me and told me COVID.